Ah, Dara. So I need to go pee some Dara. Ah, but now I'm married. One thing I need to think of is super. I need to say some Dara. I need to go jaw. Ah, Pano. Shamari Pano, go go home, Pano. Chazo Pano. But I share now. One pint, Pano. Share. Kana kumbucha zwae mfano. Kana krenko, krenko mfano. Paka ipa mfano. Dara, wane suka noko. Mfano, iwe. Tukusi tako ka mfano. Dara, nyama. Tumba tako ae mzupo, fuki mfano ae. Sister Bettina, Maria, could say. I'm fully loaded, they say, muri packet, I'm loaded. Kuti kumbira ukadako here timborinzwaoga kana kitirisam tokupo coin kana 50 pound utano uripa kana nyoro tinopinda kana gloves ndopekere apo unenge wato muyezita sister nyororo mudzoto wemashuwa jaya mudzoto uri original kugeleta kokaza utaure wangopiwa dako usina gona kutaura ko chimboti onai uka sister nemudzoto wenyu bones wawo kuti uri soft as wool here ndakakwisa tsvimbo yangu mudako unotanga kutaura nekushanarika nekuchemerera ko hamutaure tingotaura tega pana ko munoshaira yesu mani ndoda tishaimira iwo get away mani joto wakabonyoka futi pesi inenge tigupu takatsva tibvira kumhepo pesi inenge tibvaura chei Baba na not shiny. I'm not busy. But you are a man, I'm a man. Tete?